Mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe President Nelson Chamisa vauya vakapa ma-citizens hope, vauya vakavasimbisa zvikanzi aiwa hemone zviri panapa kuti Zimbabwe will do and more than this. Zvamuri kuona zvinhu zvidiki-diki. Nelson Chamisa andotaura mashoko awa tichiona background zvinhu aiwa zviri upside down pasina kana any sign, but anovasimbisa. Sandapinda mashoko ataugwa naNelson Chamisa munomuziva, aiwa ndiye mukomana vanhu vese vakatarisira kwaari ndokuti bosubscriber ulike utina on the bell icon. President vevanhu vanopinda paendo pavo pasocial media maendos avo onyera vachiti Zimbabwe will do and be more than this. It is possible in our lifetime. Let's make this happen. Hashtag new dawn. Hashtag for everyone. Hashtag imagine it. Nelson Chamisa anobva aposta a video ratiri kuona kuti aiwa munyasi kuona kuti munyika mune maspaghetti roads anyasi kudevelopwa zvakanaka, muchiona maskyscrapers, mabuildings anyasi kuvakiwa zvakanaka, ndakanyasi kuona kuti aiwa this is a well developed country. Nelson Chamisa ari kuachipa hope ma-citizens ake kana ma-supporters ake achiti aiwa this is going to happen, just imagine it, watch the space. Mashoko anotagwa naNelson Chamisa achisimbisa ma-supporters ake, mashoko anotaura aiwa tiona nyika yakasangana aiwa nepolitical instability, tiona economy yakadhakwa, tiona aiwa ma-opposition components achisuppressewa ne-the ruling party. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake aiwa ndobada kuti pinda mucomment section medu tudze mafungiro ako, sanga no subscribe like, turn on the bell icon.